weti iripi zvakoda iye madha kitsanangura kuti chii chakakodzera azodaro akaupadhara ndiyani mama ndobva ndaenda bva ndinotenga pregnant test kupharmacy ndobva nditesta bva kuti hapana nhumbu apo vachiti dzvanya nhumbu rangu vachiti hapana nhumbu akanyepera mwana wangu kuti wakauya une nhumbu panapa iwe usina hapana nhumbu ndobva ndabva vatora weti yacho ini pandikazodzokera kumba havana kundipa handizwi kuti yakaenda kupi. Hashak TV, nyaya sezvadziri. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active msystem mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Tangani Gertrude Roji. Ini Gertrude. Ndokumbira kuti pane zvose zvandichataura chive chokwadi. Ndokumbira kuti pane zvose zvandichataura chive chokwadi. Mudarira mambo naMwari. Pasazova nenhema. Kuzoita Bridget. Ine Bridget. Zvinotaura pamberi pedare ramambo naMwari. Chive chokwadi. Pasazova nenhema. Mazinzo msoro nyaya. Munobvuma nyaya kati munoramba nyaya? Ndinoramba. Ramba nyaya. Pindai mudare. Tiba msijanga kuti nyanga mudare. Amsara changa mera kuti nyanga mudare. Kana munhu vamwe navo muvazivise baba kana ukama kwedu pakupindwa munyaya mudare waiwe vabereki baba kana amai. ndakunze nyamudare Amai ndakupindwa unyango kandi baba kupindwa nyaya mudare. amai na baba ndakupinza unyaya mudare. Chokutanga pamberi pedare ndokukumbira kuti ndikudiwa weti yangu yakatorwa mushure menge ndatorwa pregnant test ndanzi handina nhumbu, saka weti yacho handinozoidzosera. Zvakazopa kuti ndiite dambudziko rekuita vana asi ndakazochekwa kuti ndizoita vana. Zvakambotora nguva kuti nditadzobata pamuviri mushure menge ndatorerwa weti yangu handina kudzosera. Apa muri chini chiyo? Ndamwene nomuroora. Kaka, bakaroro numwana wako. Bakaroro numwana wako. Muchiri mese? Tichiri tese but zvino zvaakugara kuno. Akauya kumba kwamai vake kumba kwaakapona. Akakusiya.
ndakunyatsodza ukama hwacho tisatendera mberi saka sakunyatsokunzwisisa zvakanyatsonaka murinzwa mutoro wegomo uyo wamuri kuturirwawo ameno munopapindura muchiti kudii toshati kutangira papi kana dai zvaibvira ndokwawamubvunza kwaari kuti esi tatoda kunzwa musati wamubvunza kuti shuwa here makakumbira weti yake saka zvauri kutaura zviinema hamuna kumboita mapregnant test kana nemurume wake ari muno hapana mbobvira paitwa mapregnant test murume wacho ari kupi wepejucha yako mukadzi wako naiwe wakadana nomudzimai wako hapana kuitwa mapregnant test saka ari kutaura zvakupengere mwana uyu handizvizive kana pakagarwa dare racho kana umborinzwa kana inyaya yakaoma kaiya muri kuramba nai murora saka nyaya yakangotanga kumhepo yakaperera kumhepo imbotsarinyatsotsagagura tinyatsonzwa kuti anova munhu anokupupurira panyaya iyi ndiani vari kuramba kamwe nemwana wako chakaitika ndechekuti ini ndaigara kucentenary pandikadana nemurume uyu kucentenary ndakazobva musi wa2 June ndichitanga kugara kuno ku2020 saka tanga kudana musi wa20 October 2019 pandazotanga kugara naye musi wa2 June kuno ku2020 tagara saka takawirana pamwe chete namaini nemukadzi wokuningina wava tiri 2 tesitati nenhumbu nyaya yakatanga kusvika munzeve dzangu ndeyekuti uyo akauya kumba achitaura kuti vana mama wakumba vari kutaura kuti mukadzi wako sei nhumbu yake isiri kukura semwoyo wake iri kukura bva zvambopera zvakadaro ndobva kwazoya tete wekuharara nzodzi atezvara uyu ndobva auya kumba achindiudza kuti unofanira kunoona vaenzi vauya kumba ndobva ndamuka mbva ndaenda ndichisvika ikoko ndopa ndikanzi zvinizvo aya pekutanga vakatanga kuti mama vakatanga kundiredza pandaenda kumba pandikaenda kumba kwaubva wanditi une nhumbu herewo ndikati zvikanzi saka wakanyoresa ndikati handisati zvikanzi kuregerei ndikati ndichaenda kushuwa ndakabva ndaenda bva ndanonyoresa nhumbu musi wa5 August ndanonyoresa nhumbu pakazoya tete vauya amenowo zvavanga vafambira pandikazochienda kumba unoona vamwe pandikazoenda kumba pakatona mainini futi mukadzi womuningina wavo ndiyanga aripo futi vabva vanditienda otenga pregnant test odhola inotenga pregnant test kunyepera mwana wangu kuti wakaya panapa une nhumbu iwo wakauya usina nhumbu odhola inokufamasi otenga pregnant test akaubhadhara mama ndobva ndaenda bva ndinotenga pregnant test kufamasi ndobva vanditesta bva vati hapana nhumbu apo vachiti zvanyadzvaga dumbu rangu vachiti hapana nhumbu wakanyepera mwana wangu kuti wakauya une nhumbu panapa iwo usina hapana nhumbu ndobva vatora weti yacho ini pandikazodzokera kumba havana kundipa handizuti yakaenda kupi ini ndaitwale nhumbu kuchipatara ndakatoenda ndikatonyoresa kadhi racho nditoripa ndikanonyoresa kuchipatara zvese vakanditi zviri right vakatonyorera dheti rekuzodzoka kusikewo pandikazoenda kwana mama vachizonditesta pregnant test panopera mazuva akawanda mama minokumapurasiko vakaenda kunotengesa zvinhu zvavo zvavaitengesa ndopandikabva ndatanga kunzwa kusvotwa ari makuseni pandikaenda kutoilet ndinotarisa bva ndaona blood rakubuda ndopandikauza uyu kuti ndakubleeda bvafonera tete hanzvadzi yake kuti maiguru wako kunokuva kurwara mama vanga vasipo ndopandikazotakura navamwe mai panex uye achienda kubasa navamwe mai panex vandaibudana navo ndienda navo kuchechi ndobva vandiperekedza kuchipatara ndokupandandatisa miscarriage ukachera kuchipatara miscarriage ndakaitira kumba ndibva ndazoenda kuchipatara musi wachewo nekuti pandikabhinda ndakatanga kubhinda ari makuseni ndibva ndazoperekedzwa kuchipatara ndakazobuda nafuko saka zvose zvauzviziva naiwe haina ndizvizive chafunga zechi miscarriage akaita ine mwedzi mungani nhumbu yacho miscarriage akaita
Yangaini mwezi. Kunzeka ndio upere naye kaye. Ngo mwezi wechi5. Wechi5 kumwana wacho makamuga. Kwatanga kuchipatara, anitakaenda kuchipatara ere svika lusara kuchipatara saka odoni vanhu kuchipatara vaindipa zvinhu ndidzokere nazvo kumba. Mambo izvo handizviziva. Toda kuziva chii? Kuti mwana wacho ndaifanira kumuratidzwa. We 5 months. 5 months. Yes. Waida kuratidzwa mwana wa 5 months. Yes. Waida kudaidzirwa nechipatara. Yeah. Musi wa 20 October 2019. 2020 pamama ugara message chakaitwa kugara message. Ndandaita mhosva yekumitisa. Ungaita mhosva yekumitisa? Yes. Ungamitisa madzimai angu. Saka wakapa kwenye wacho? Vakayava chakaitika ndechekuti akazofona. Yanga iri nguva yeCovid. Kufona kwakaita akafona achitochema. Achitoti ari kubleeda. Magonzo. Saka ndakazoenda kunomutora. Zvaitongoratidza sacho kuti hatorina pamwe. Ndobva ndauya naye kumba. But nguva yake kutera ikangoramba ichingoita se. Chingoenda chingodaro. Iwe usatoenda kurefu. Mungu wakuenda kuberekera wandimanaje. Ndiwo wachinovatora mudzimai mhosva iyi. Yekutanga ni pamwiri. Yekutanga ni pamwiri. Ora. Watanga kugara naye. Ndatanga kugara naye. Kulinda wakazotanga. Kungotangira kumba kwavo kusviko kumba kwangobleeda. Iwe wakamutora ini pamwiri. Ndinomutora ni pamwiri. Wakamutora ini pamwiri. Aiwa ndinomutora ni pamwiri. Saka wakamutorere. Unenge utongo udiki. Saka ipapo unoona muntu udiki wokutaridza kuti ari pamiri. Pamwiri angasi. Sei watanga asina pamiri? Because nguva yake kutera isaingotera. Wakazoona sei? Ndaigara naye. Because pese ndipandaiva kubasa ndichitomboenda kubasa ndakadzoka mani. Aita tsika yekuti aifutisa dumbu anditi. Afutisa dumbu nechurudziki. Sezvo aizvitani pamwiri. Ndabva kubasa. Ngaindimboisana mukama. Ndabva kubasa. Ndaisvika munhu akafutisa dumbu. Mangwana makusina akamuka. Zvonzi apasisina mwana. Mwana ari kupota achibudiswa achidzoswa. Saka sevanhu isu tikangobvawo kumba kwavo tichiti munhu akazvitakura. Tikangoramba tichikakuleta mamwedzi epamwiri paangaiti ane pamwiri. Because iye mwedzi aizviti ndine pamwiri. Akambotumirwa zvaakatumirwawo zvimushongawo zvakabvawo uko achimuzarisa uchipora. Watibasa nangoko waseko. Inini maigara naye muchiti ane pamwiri. Handiti. Alright, iwo mbuya. Waigara kumba wabereka? Hapana ndakugara ndega. Wagara wega. Amai, mwana wenyu akarohwa? Akatizirwa. Akatizirwa? Nenyaya? Akatizirwa nemusikana wake uya achinzi ane nhumbi neshuma. Ndobva auya vakauya vari 2 varora. Umwe anga ane nhumbi nesi, umwe anga ane nhumbi nesi. Ani nhumbi nendikati? Kutaura kuti vakauya vari 2. Vauya kudaro ini ndandisipo kufunga gurwa vari munyuma ndovakatambira murora. Ndandisipo ndandiri kwandanga ndiriwo. Vatambira murora kudaro. Uyu mukomana anga atori nemba yake kare. Ndadzoka kubva kwandabvawo. Mama vangu vakauya nemurora uyu nevarora vese kumba. Vakauya vakaita chirora vakadzokera kupi kumba kwavo. Vari kugara kumba kwavo. Ndakazonzwa mwana wangu akundifonera achiti mama kumba kwanisi kurara. Ndikati hausikurara neiko zvikanzi mudzimai wangu akuti musana wangu parutivi pangu, musana wangu parutivi pangu. Ndibva ndati mupe foni pafoni. Ndikati wakanyoresa here? Zvikanzi ndakanyoresa. Ndikati chienda kuchipatara kana wakanyoresa ndokuti kana munhu aine nhumbu achirwadziwa achiti apa pangu unonorapwa kupi kuchipatara vanokudza zvinhu zvakamira sei zvikanzi alright ndichaenda. Ndofunga takagara tikagara. Nhumbu yahamenu 5 because kati rakatozobvunzira riyenga rine 5 months. Ndobva azoenda kuchipatara.
ndobva asvika mbanyoresa kati rake ndakagara zvangu kumba kwangu ndobva auya kumba akabata kati rake kwanzi mama sorry kati sorry yei zvikanzi ndaikunyepera kuti ndakanyoresa handina saka nhasi ndikwandikuromba ndadi ndanyoresa vandati akana uchingowanyoresa ta sei wagona ndokuti ukarwara zviri izi kurapwa munhu unechi une nhumba uzononokewa kati rake rakakumba pabheki ndobva nditi oi mama vhurai muone haiwa vhurai ndobva ndati vhura vanaona zvishiwa kati rake rakanyorwa rakasina chidhindo deti ndandauzoona ndobva ndakumutambidza kati rake ndikati ko mabayiwa here zvikanzi ndabayiwa mama pamuko pangu pautorwadza ndabayiwa tetinasi ndikati ko musana kurwadza kwawaita hanzi chii zvikanzi aiwa mwana akagara zvakanaka hanzi zviri chii zviri normal ndikati mupota mboenda kusikero pamwedzi pamwedzi zvikanzi alright apo ndobva yakanyizenechi 5 ndobva apinda kwamba amboti rarerare mama ndakuenda kumbai ndikati ako madi maenda manheru zvikanzi aiye pane zvandasiya zvandada sezvandoda kuita ndobva akuda ndobva aenda paakaenda haana kuenda kumba kwake akabva aenda kwagogo andinokaratidza futi chi kati rerera amunoratidza dezi ndobva azoenda kupi kumba kwake zvadaro mwedzi dhaka ndobva ndatozonzwa nemunina wangu akutifonera kuharare achinditi ko sisi chirudzii ndikati chii zvikanzi murorazvara mwana ane 6 months akazvara mwana ane 6 months makazvinzwa here ndikati ndokutondudza ndazvandikungoziva kandi ndaudzwa naowen ndikati ndobva ndachifonera owen yakuno owen ndobva auya kumba ndobva ndati naiwe owen zvandanzwa namama wako kuharare chokwadi here zvikanzi chokwadi mama ndobva ndati ko chii chakaitika zvika ndakabva kubasa ndakasvika ndoona mukadzi wangu achichema akarora mumba achiti mwana wangu ndobva ndabvunza kuti ko chii chaitika akati ndabva nhumbu ine 6 months zvikanzi wabva nhumbu ine 6 months zvikanzi zvikanzi wazvifambisa sei wadiwa ndifonera ndiri kupi ndiri kubasa ndikanzi pandatanga kurwadziwa ndafonera mama saka mama ndovangaruwa mhino mama wacho nani ndobva ndati owen unongoziva kuti 6 months ine mukana wokurarama saka zvauri kuita nakutora mukadzi wako wenaye pano iwewe mukadzi wako ambuya vako nemunhu wacho akaita sei akasunungudza mwana unoratidza kugare mwana ndokutoziva kuti 6-5 months mwana anechi ane mukana wokurarama shuwa mungavige mwana ine ndiri panapa sei tinaundudza saka mwana wangu madendera aindiita ipapo angari mamwe yaya yekuti ndikutomunetsa saka paakaenda kusvika ndinoudzawo mukadzi wake ipapo pacho futi yanga iri kuva icovid yai iyaita asi kunzwa mushe kunopinda chando chichichi paakaenda kumba kwake achinoudza mukadzi wake ndochataura mama ini ipapo ndopa ndakapedzera kuonana naoyi ndakufamba ndabvunza mubvunzo mumwe chete mandivanhu ndinofamba mubvunzo mupinde ndofunga murora wenyambotsanangudza akati inini makandibvunza mukati wakanyoresa here pakazoita kutestana handizivi pamwe nzeve dzangu dzakabhaya adaro ndofunga kana manzwa zvakatsanangura ndichiti pandakafonerwa naowen achiti mudzimai wangu akurwara nechi handisi kurara kumba ndikamuti mupe foni akamupa foni vari kumba kwavo ndiri kumba kwangu asi inini ipapo tisati tasvika ipapo pamazonditsanangudza pamatanga kubvunza kuti munozviziva here zvekutaura murora mati hamusi kuzviziva zvekutesta dada handisi kuzviziva paapa nhoroondo yake mati zvaari kutaura ichokwadi here mukati zvaari kutaura zvese kunyepa handizviziva paapa nhoroondo yewe tingati handizviziva aiwa arondedzera makanditesta makatotibvunza wakanyoresa here imwe kati aiwa handina kumbobvunza zvisezvo ndisiziva zvakundadaro nokuti nichandaramba ndichekutesta munhu nokuti nhoroondo paapa ndinasina kubva futi chinhoroondo mangondibvunza ti chokwadi kuzotaura nemwana wenyu kuti aita achimbotauta kuti pane izvozvo inini kuzvinzwa zvangu inini handina nokuti inini mwana wangu kuwirirana naye panguva iyoyo taitarisirana kure tasinganyatsoonana zvakanaka nemwana wangu nenhau yacho yekuti nezvaiitika kumudzimai wake marwariro aita kurwara kwaita musana kuita sei ndainzi ndini ndikukonzeresa ivi nyange kufa kwaita mwana wacho iyeyo ndainzi ndini ndakauraya chemwana wacho mainzi mama uraya sei ndopatoda ipapo azvatoda iwo manje otozwa kuti inini ndakunzi ndazouraya mwana undisei mainzi ndini muri kukonzeresa ndainzi ndini kukonzeresa zvese izvi nekuti uyo ari kuti imi makatora wetinga
ndopakatanga dambudziko kusvika pamiscarriage. Saka ndisakanambotora papati munotibvumira kuti mupe mubvunzo mukati aiwa. Pamusoro yamwene ndinokumbira kubvunza. Imimi pamukapedzisira kunzwa imimi kuti murora wenyu ari kurwara nepfungwa akaenda kuchipatara ndeeni? Hapana. Nokuti akunzi ari kurwara aenda kuchipatara. Andauti kurwara nepfungwa. Hapana. Saka toti pakati pemwana wenyu nemurora pane hwane rakamborwara nepfungwa zvokuti makavatora makaenda navo kuchipatara. Hapana. Handisingazivewo kune wangu inini hapana. Wenya munoenda nayo. Asi sei saka mukuti murora wenyu anozokuvengai sei? Nyaya yekuti ndikuedza kubatanidza kuti makambopesana nemwana wenyu, murora wenyu ari kutaura zvimwe chete izvozvo. Hamuoni here sekuti murora nemwana wenyu kana kuti mwana wenyu ane mashoko akaudza murora kuti amai vangu vane zvavaita pakati panguva yamukapesana nemwana wenyu nemurora? Handizozivawo zvangu sevanhu vanenge vari kumba kwavo pamwe vane zvavanenge vakataurawo zvavo. Handizozivawo zvangu. Ndanzwa imimi chikukupa imimi kuti murambe kuti murora paakauya kumba kwenyu hamuna kumuita pregnant test, handiti kana kuti murora hamuna zvamakamuita, asi ndanzwa nhau yekuti imimi pane pokuti varora vakauya vari 2, handiti imimi maida kutsvaga kuti chokwadi mwana wenyu pakutanga bvuma kuti mukadzi akanditizira nyaya yekuti angane pamuviri. Nguva imwe chete yakuramba kutanza handisuzoti angasina pamuviri. Saka chokwadi chamuchatipa imimi nemwana wenyu nechipi? Inini chokwadi chandikutokupa inini ndechekuti inini zvokuti ndakamuita pregnant test handisi kuzvibvuma. Nokuti ndaizomuita sei pregnant test iye munhu akauya aine nhumbu. Chokwadi chamuda kupa dare kuti inini nemwana wangu toda kupa umbowo kudare kuti isusu hatina nechekuita nenhau yenhumbu yemwana, nekuti mwana wenyu azvaparira pamubvunzo mumwe chete akaya nenhumbu akatitizira nekuti anga nenhumbu same time iyo yakuti nhumbu anga asina. Imi mambotora makati akauya kumbatizirwa pakaya varora 2 mwana pakutizira musikana paakatizira anotizira nenhumbu yekuti asina. Anotizira nenhumbu. Ane nhumbu. Saka imi mukutaura mukudza dare rekuti musikana wepa akatizira nenhumbu. Kose imimi zvamukutaura kuti akatizira nenhumbu mwana wenyu zvakuramba mudare. Saka pauviri wenyu achatudza chokwadi ndoupi? Ini ndisingazozivawo zvangu kuti iyewo zvakewo semaziro ake semukadzi wake. Ini kutaurawo maziro angu. Asi namboenda kumbobvunza iri kadhiri ndikaenda ndisina pamiri ndopiwa iri nanamai ndopiwa kadhiri. Neno pamwe ininiwo ndikusazivawo kwangu iri. Kadhiri rinopiwa kunani pamiri achitonyorwa mawikisi anenge anawo. Zvese nemwedzi yacho zvese. Saka imimi muri kuti hana pamiri anga asina pamiri ichokwadi chii? Inini ndiri kuti nina akauya nepamiri akazomutenda kuchipatara kunyoresa akazoenda akauya akabata kadhi akandiratidza. Ndizvozvo tawira nakaya nepamiri ka ndizvozvo? Ndo mataurira ezvitamuridzi nekuzoonawo kadhi. Aiwa kanhambo kwete muridzi asi wakaenda kuchipatara zvati apuruvhwa. Ndizvozvo. Asi manesi ndiandoona zoshuwa kuti mwana ani pamiri pachine mubvunza hapana mubvunzo ka pokuti mwana akaya ani pamiri hapasina mubvunzo ka tenda pamberi ambuya ini pandoda kubvunza naiwe dhora wati wakapiwa nani kwena ivava chaiwo nambuya takudzokera kwamuri zvakai ndimakapa mwana wedhora kana kuti akandonga dhora murodzi? Handina kumupa dhora. Akaita sei dhora akariwana? Panyaya yekuteswa zvenhumbu izvi ndanda zvandiri kuziva. Asi akangozinongera dhora yambo havasi kuchipatara mungu atodzoka kudhara. Saka iye adzoka kuchipatara apiwa kadhiri imi ndima akuda kuona ndima enda kunyatsonzwa kuti zvishuwane pamiri. Munhu akuunzira kadhi abva kuchipatara womutesta zvinoita ndo zvakaitika kwayo. ngataura chokwadi. Saka muto nambuya saka mutaura kuti ari kukunyepera here? Ari kundinyepera. Uyu mwana wenyu ari kunyepawo futi uyu? Ari kutoninyepera. Mwana wenyu ari kunyepa? Handisizowo
iyewo zvake but inini totaura kuti uyu musikana wakunyepera. Naiwewo wena saka kuti manesi aone Sanoona. akatotadza kuaprova kuti shuwa nepamiri iwo wacho wamangorwa naudiki asi ndizowataura saka wanaudiki hwako iwewe nemanesi ese akaitawo vana adiki Hazvizodaro hazvina. saka manje uri kuedza kutaura pamberi pedare uedza kutsanangura kuti kudii Inini handina vandakambona. Ndakagara naye. waida kuona chii manje ikadhira asi rako here imbobata utenzu wakamboribata Ndakamboribata. Ndakamboribata. wakamboribata saka iri akanyora kumabhini rakabva kumabhini iri Kadiri. ausatiparadzire nguva umweni iwo wakutiparadzira Bosi munhu aiwirirana nomunesi waiwirirana naye pamba pataiga. Sokuziva pana mai. Amai nagova muchibvunzwa kuti zvakaudwa. Zvapa mhinduro yamapa. Asi panhuro yamungotipa mati mwana uyu akambouya akauya netuma kubva kwazoita phone call yama5 months ndopakazobuda kati. Saka which means kuti pamakatanga kuziva zve2 months ndopakaitika nyaya yepregnancy. Inini papregnancy sanokukundirasisa. Aimudomodzoka nonhororo mafane pastage yenhumbi manyatsa kutaura kuti munhu ndakaiziva ine2 ndikazoiziva yakuma5 akauya achiti ukazoti mwana akazvarwa ine 6 months zvabva nekuharari, which means kuti mukutanga kwenhumbu pane zvanomuziva ino zvamusoda kuita ina ndichida kumanikidzai kana kudii tokumbira kuti mungoudzwa pakati penyu mimi nemwana wenyu chititauraiwo chokwadi. inini chokwadi chandikukuudza izvo kuti uyu musikana akatizira chane nhumbu ine 2 months handiti paakatizira ini ndandisipo haana kusvikira kumba kwako asvika kumba kwagogo wava kumashurawo nokumba kwavakasvikirepo haana kusvikira kumba kwako inini indanditoripo achiti ane nhumbu ine 2 months handiti inini ndauyawo kubva kwandakanditi handiti vasikana vakauya kumba vauya kumba vanambogara kana 1 kumba kwangu ani vakaitira 4 days nagogo ivava vari kumashura vakagara kumashura handiti 2 months. Vakauya ine 2 months. Vakwenyu. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Vauya ine 2 months handiti. Ndobvazoya kumba kwavo vaita zvavakaita ndobvavadii ndobvavaenda kumba kwavo. Vagara zvavo kumba kwavo handiti ka. Ndakazonzwa inini mwana wangu uyo akutindifonera. Mama akupa handisi kurara kukaza kurisana parutivi pachii. Ndobva ndamuti mupe foni handiti. Ndobva ndataura ndikati makanonyoresa here? Ndobva handiti ndakanonyoresa. Ndikati kana makanyoresa endai kuchipatara kunonorapa handiti ka. Tati gare ndopakazouya kadhi iri kumba kadhi ranga rakutaura kuti isi 6 kana 5. Alright. Asi ndikuda kudzoka kumberi uku kwekuzoti kuzofona nekuti indiri kuda pakauya mwana uyu kumba kwenyu pamuri kutaura kuti akauya kumba kwenyu ndo pane nyaya ndiri kuona apa papakaitika because zvepregnant test zvakatanga kuitika zvemiscarriage zvikazotera ipapo pamiscarriage ndo panoda kuti mimi nditsanangurire sedare ramangoma kuti chakaita kuti imimi nemwana wenyu mutadze kuwirirana nepamusana pematambudziko akanga akwana mwana uyu chii zvakuda iye mwana wangu wacho manje nokuti inini handina kurega kuda kuwirirana nemwana wangu. Ndakatongoona kuti mwana wangu ko zvinoso achinja zvakuda iye manje nditsanangura kuti chii chakakonzera kuti azodaro. Todzoka kwauri mokwanisa kutsanangura dare kuti chii chakaita kuti iwe namai vako musawirirana nenhau mudzimai wako. Right. Nyaya iyo painotangira ipapo kuti pandakatora mukadzi uyu takatora pamwe chete nemunin'ina wangu
takararama ndofunga kusvika mudzimai munini wangu ninabara handiti iwe apa pasikufunga munina wako ndiwo uri kuzvirepresenta wega. Don't narrate your brother. Iwewo zvawakaita ndozvari kubvunzwa handiti saka pindura zvaunenge wabvunzwa zvakanangana nezvawakaita iwewe nemudzimai wako. zvakaita ndichirarama nemudzimai wangu andinayo ndakazogara naye kusvika paari kutaura kwekuti akaita miscarriage tobva tazotama tobva tazoenda kurayo kwataigara uko. Ndofunga ndakazotanga kurwara madhezi waya tichienda kubasa ndichirwara. Saka pakazouya ambuya vangu ndo vakazouya ndobva vasvika pamba vangu vaiva ndobva vandibatsira kundibatsira kwavaindiita sezvo vanoti vanoprofita. Saka kuprofita kwavaita vaiprofita kuhuka zvitoma kwekwe vachihuka. Saka kuhuka kwavaita vari kuhuka zvitoma zvamai vangu tichirwara pai. Ndobva vatanga kutaura zvitoma zvizvo zvitaura mwana wacho achipindura iye zvitoma zvitaura chokwadi ichocho. Chokwadi chandikutaura ichocho zvadaro ndobva zvanzi mai venyu vari kudada vada kukuuraya. Saka imi munofanira kusunduka kuno kunzvimbo inoyi. Ndikati alright. Ende handina kumbotora nguva. Usiku wandinozvishuwa ndakabva ndatosumuka ndandobata malifta tese titu ndaenda kumusha. Ndasvika kumusha ndatanga kumusha kwangu kwandikaenda tanga kurapwa ndiko usiku ndaitawo zviri nani. Pandakazosimuka kubvawo kumusha ndabva ndazoenda kuHarare. Ndakazobvawo kuHarare ndichizoendawo kwaMutuku. Ndinaye mudzimai wangu asi nditakurona mumwe wakaomarara ndiri ikokoko chitambudzika because ndandaenda kuhama dzake because kuna namai vangu vanga vatoramaniapaka tinoswerera budisa information irelevant kuna unyatakagarira because kana makuchitabva muchikamu icho apa pakupinda nambuya vanohuka pakupinda maprofita handiyo nauya tiri kuvhunza isusu tiri kuvhunza nhau yamhangarwa handiti yeweti kuti weti iripi weti handisi kuzviziva mangu right. Panau inhumba panondivhekisa kuda kuti upe dare rinorega kuti chakaita kuti mudzimai wangu uya nenhungu unetsane namai vako chii? Ndati amai vako iwe wati wakatanga kuona machenjisi. Mudzimai wako uyu ari murugara mesa aine nhungu ndoko makatanga kunetsana. Saka tinoziva kuti chakaita kuti iwewe namai vako munetsane kurwara mai vako achiri wakarwara asi wakarwara uyasisina nhungu fuda kudzoka paakanga ine nhungu munetsana. Kunetsana panga pasina kunetsana. Saka mai vako ari kunyeka kunetsana kutaura kuti iwe neni ndokunetsana kutaura iwe neni tatinogama wakanaka here panguva iyoyo mudzimai wako iwe achine nhungu ndobvunza wakubvunza daira shamwari chikoro
Paiwa ni mbu kama uko ulipo na mai wako wakanaka singaiti. Saka mai wako ndio potsana ni chokwadi chekuti aiwa anapotsana ni chokwadi. Saka wachichaita ndipa baba ndo pane na uweti baba. Aiwa hapana una uweti. Ndo pano unazwisisa iwe wati maiwirira na mai wako. Ndizvo. Amai wako wati iwe nawo kama munhu usina kumira zvakanaka. Ndipamusana ndokuti akanga ari pasai rwara neni. Titaura chokwadi iwe na mai wako. Aiwa hapana uweti hapana kuzisiwe. Baba andizisiwe. Akanotenga pregnant test ndiwe wabuya nayo ukasweta sei? Ndakasweta kama mama wanditenda ndachaweti muchigu ndachaweti chikuru wanditesta ini ndasanda kuzoti pregnant test yashinoshandiswa sei wakabva wangoti hapana nhumba kwainepera mwana wangu chunhu wangu wachivei pane mwana wangu kusina kuchisira chikoro kwavoti nambe mataura izvozvo handina kana chandakaita. Alright, zvapera. Saka akavhura mungirini pregnant test tikiti yodiani. Iyaro. Ukatosvika ukatambidza chaizvozvo. Ndakatambidza. Vakatovhura. Vakanditi chenda unoita kuita muchiguru kana ita ndikayandikava vabva test. Iwe wakatomboitarisa mungirini chiaparata chacho chepregnant test? Vakagara necheparefu neni vakagara nechekupinda kugara nechekupinda muri tu chete? Papa nateta ndodzi ati zvaro ndodzi murume wavo namai neni mukadzi womuringira wavo. Alright, tobonzo. Pane panzi mimi maka pakuuya kwako iwe wakauya na ndigogo. Amai kudama iwe amai wavo ni mudzimai wemunin'ina wemurume wako ndizvo? Takawirana pamwe chete. Kusvika kumba kwavo wakaenda sei pamba pamunhu wako? Takaperekedzwa nagogo nokuti patinasvika ini tichibva kusendinari takasvika mama wasipo vazvanzi hazviite kuti tiende kugara kumba kweava tisati tasvika kwana mama patikabva taperekedzwa kumba kwagogo kusvika mama wavo yebva tazoenda kumba kwana mama. Ubva wasiyo ukaona saka imai ndokumbiro imimi nemani munyatso kuti batsiro sedani inoda kunzwisisa ini uyu mukomana uyu nemi takaita kuti aiteka kusazowirirana uye ndechii chaizvo chaizvo nokuti uyo yakutobudisa chimwe chikamu chinogona kutidzosa nokuti uyu ari kutaura kuti wetiyo yakanoshandiswa munhau dzeuroidha achataura zvakazomusunga mbereko uyo mwana wenyu akutaura zvezvidhoma saka tichaziva kuti mamwe zvidhoma zvacho ndozvamunoshanda pane zvinoiti saka izvezvi tokumbirawo kuti muchititaure chokwadi nokuti hakutodawo tokumbira changaminotiende pane chimwe chikamu musapedhanguva. Mwana wangu ataura kunominitsa aenda hake kumberi kuti anyatsotsanangura hameno zvaariwo. Inini kuzotanga kuti nditadze kufambidzana zvakanaka nemwana wangu yanga iri nyaya yenhumbu yemuroora. Muroora aiti ari kuenda kumasowe kwaaiendawo. Ini zvekumasowe handite zvekumasowe. Aienda kumasowe kwaai. Saka kumasowe kwaaienda kumuroora anzi ainosvika inobata inini. Handiti manzwa murume ake pata hanzi dzimwe dzenguva aifukisa dokozo dzenguva domborodzoka ndomubvunza tuponi wonditanzi mwana kupota achiunzwa achidzoswa. Saka aipota achitora mwana uye ndiri kunzi ndini. Saka uyu paiudza murume wake ndozvokuita amai vako murume akabvaisa ruvengo kunani pandiri inini kuti ndichinyatsowirana nemwana wangu chaizvo chaizvo zvakashaya basa. Asi ndobva ndambodzonga pamashure amai ndabvunza mukati mamutozivi kuti chii chaito ndiwengane nemwana wangu iye ndiye angatokutsanangura izvezvi ndopamava kuchititsanangura. Ndada kuti iye atsanangure sezvazviri kuda pamwe zviri kumuomera kuti aite sei asi inini ndomazivatira sei nokuti vanhu vacho vaenda nawo kumasowe. Asi ndimbodzoke pamashure mira muchitangogara pakaita takagara pamakagara mandisimudzai ruoko ngopamadi ndasuka ngopamadi ndobva ndapika kuti muchataura chokwadi. Amen.
wo sachititaurawo chikwa nekuti mastatement enyu andakamatarisa because ameno amweni sei imimi zvamukutaura handiti uyu mwana wenyu zvamukutaura imimi nemwana zvamukutaura zviri kukrashana so hapana pazviri kupindirana asi imi mukutaura kuti uyu mwana wenyu mwana kuti zvakutaura iye imoda muzive zvamota mimi mota hazvizive sevanhu veukama pane pamukazombofamba mese here nemuroora muchiti zvoni isusu toda kuyanana nemuroora sezvo mwana ndewenyu muroora ndewenyu inini hapana pandakafamba nemwana wangu nokuti mwana wangu kutotanga kutofambidzana nemwana wangu hatina kana 3-4 months kubva ipapo vabva kuno kuvaenda kutotanga kutozodzoka kutouya panditi mwana wangu zvimai manje saka mukuti panguva inoyi mungakumbira here kudaro kuti tingakumbirewo kuti takambofamba kumaprofita kana kudzin'anga kuti nyaya yedu yobuda pachena imimi nehama dzenyu muroora nehama dzake kuti zvinhu zvojeka mafamba kutatu mozodzoka mudare muchitizonza chapupu chechokwadi nenyaya yekuti imimi nemwana wenyu zvezvenyu hasi kupindirana hazvina kuipa nekuti inini kuvengana kwandakaita nemwana wangu kundivenga kwaakaita nyaya yehuroyi kuti ndichita sei ndiri kumuroera chinhu yake ndonyaya yandakavengana nemwana wangu kuitini haisi nyaya yekuti andikuti akarora nyaya yekuti vari kufamba vachiudza kuti zvikupodziswa nani namai vako asi nyaya inobva yadzoka pakuti uyu muroora ari kuti makatora weti yangu iri kudzoka pakuti muroora kuti makatora weti yake ini tiri kuramba kuti ini handina kutora weti yemuroora pakutaura ikokoko manje pakutora weti muroora ari kuti imi makatora weti imibereko yakuramba saka nekutaura kumwe muroora ari kuti munoziya zvaazvichiitika tisati tasvika pakuti mwanonyakanga hapa zvidhuma kana chii ipapapo pamuroora atakudusa kuna changabire kuti vachitipo zvavanodawo kuti chinzi kuti toenda pachikamu chipi zvakanaka iwewo nemakore mangani 21 paukatora pakaja vakati kuti pa16 ndei makore yako ndangu ndachapoti igore randingatanga kugara nemurume wangu ndandine 16 ndakazotenda 17 ndapamu upi wacho mune vana vangani ndandi 2 1 2 muri mese izvozvo akabuda kumba musi wa 12 May akazombodzoka musi wa 16 July saka akaita zvino zvakugara kumamama kumba akabuda aoneke kuti ndingambo ndozongonzwa nima next door kuti murume wako atava kuti ndaenda kumufurwa namama mweti yakatorwa gore 2020 ndopakatorwa weti saka mazomangana gore rino semanga makanyarara chakazoita kuti ndiuye nyaya kuti murume wacho akusiya kumba akuya kunoko nekuti pese paitika izvozvi mama vakataura kuti zvinhu izvo owena usati waroora usati wane mukadzi kana wane mukadzi ndichakuudza kuti waroora mukadzi wako andimuda owene ndeuyu saka panhau iripo pabuda kuti iye zvino muri mesere kana kuti hamusimisi hatisi tese nokuti haasi kugara kumba kwacho ari kugara kuno kwamai vavo iwe owene uri kugara kupi kugara muno mvura kwani kumba kwamama kwamama imi amai owene ari kugara kupi ari kumba kumba kwenyu imi murume wenyu ari kupi aripo saka imimi munomboenda kunomboziya murume wenyu muchinogaroko kuvabereki vemurume kwete kana kuvabereki venini kwete sei hazviite nekuti tichigarisana zvakanaka nemunhu kuroorana kuita sei kuroorana kuita sei kuwirirana kuwirirana chete nekuchengetana zvese
Ayo, pane chimwe chinokosha chinoitika. Pane a biological attachment. Saka imimi gap iroro unorigadzirisa sei? Inini mambo semwana akauyawo kumba nechichemo chake azvaigona kuti ndinodzima. Chichemo chake chimwe chichi. Akauya kumba ndobva asvika kumba ndobva agara kuti mama ndokumbira kutaura neni. Ndobva ndati taura chinyaya yako. Ndobva atanga kutaura mama inasi kugarisana zvakanaka nemukadzi kana kubasa handisi kushanda zvakanaka. Hold on. Amaitaura zviri pakubva pamimba here yako? Zvamai manje kwete zvemimba yakatonaona ngetubu zvamai manje ipapa. Zvino apaka imimi kuenda uyo ane makore ari kuti akatorwa ari mwana wechikoro ane 16 years. Iwo wanga ane makore 20. Pawakamutora kuti akamboya nambuya vacho anditi amai vamai vanogona kutiudzawo kuti zvinoitika. amai vamai vari amai vamai tibetsereiwo pamwe iwanokudzidzisa kana kwaka kubika mbuzi kune meredzi yamunofarira imini kana padoko makaona kuti hamuchamuda dai paita munhu. Tibetserewo mwana uyu ari kutaura kuti uyu mwana uyu aifundisa dungu rake kuri kuvanza kuti kana mwana pamwe. Saka patinoda tibate chokwadi kuti uyu anga ane pamuviri here kana kuti anga asina. Saka anoda ademonstrate kuti pamuviri pemunhu panokwanisa kumbofuta here pozodzoka pofuta here podirimbodza. Wakatambira skandal yangu ya musoro itangani Iwo wakudzoka ndakatambira zvamufana kuti mwana akauya tinzi ndatizira ndirevamiri ndokwanisa kuzvidzokera saka pakufundisa mwana izvo zvaazvanire asi afanira kuti unokati ndinamwe hazvikwanisi isu vanhu vakadzi tida kufundisa ndofundisa asi mwana akavaita izvo zvaazvavami zvavainembera kuti vakufundisa ichi zvinoita kufundisa ipapo achigara icho timboona ndichimatino kana rafuta dungu rinofanira kugara rakafuta asi isusu tiri tega nditakada zvangu zvekutamba zvekutamba nomaikuita kuipekonisa kutamba kwaari kuita mwana wedu aiwa kutambe nokuti dumbu ndozvandipedza changu handafutisa seizvo asi unengwa nditingira ona yama mwana tiri kutaura nhau yemimba tiri kutaura nhau yei mimba inongouya yozvimba kuyedzoka mwana anenge achikura saka kana kuri kuuya andimatoa tirikodza kuti tive practical saka manje pari kuenda kunooneka kuti ngumbowo hapana asi chiri kudiwa kuchenesana kuona kuti weti yemunhu haigarwe nomumwe munhu saka nhau yeweti ndiyo yandiri kuda kuti imimi pachenyu kana musina kunotauri kuti weti hamuna kutora kuita muexperiment inini ndinoti ngaiende mberi inoongororwa ndoenda kuda evidence handimapangiriza nokuti hapana ndakuda evidence ndoenda kutoti kwakutoenda kana kune vanoprofita kana kune vemidzimu kana kunaivo varoi chaivo vanoroya saka muri kuda zvipi ivo vabereki vako vari kupiwa vari kupiwa vabereki ndimba kwacho right saka munoti chii nemwana wenyu
kuti nawi yoenda here kumwenda mufamwenda kune vanoongorora kuti hapana chakaitwa kumwana uyu weti yake iri right kana kuti ndaida kuzonza kuti ini nyaya ndakainzozvo chokwadi asi ndangoramba ndakanyarara kuti ichivi hachiyemuswa charemwa nyaya yakaitika kare pakataurika zvakawanda wanda amai vava vakatumira mameseji kumba senaruka asi iwo mwana wo ndiye akatora mwana pachikoro atora mwana wangu pachikoro ari form 3 izvo zvakamutiza 2 months asi anitwana 2 akandikadiki kacho kamwe kacho kasara kakomana asi kumbovapa chikafu ndinokureta mari kutotengera muchipa vana vake womuudza ndazobhadharira vana vako vamari ari kuramba izvozvo zvaasikana kuda kundizorera mari yangu saka handizivi kuti achaita maexpenses yacho kuti zvinoitwa koko ndiani sekutaura kwamaita imbovapai mukana vanavo kuti vaende kwambonotarisana nekuti nhau iripo ndeyekuti uyo ataura achiti ndakaenda kuhama dzemukadzi nandisingagare zvakanaka ndazodzoka asi zvaidzi amai vangu ndova saka ipapo ndikuona sekuti vanhu bhora ravo rinenge rikuda kutenderera muno munyaya oipa kuti vanhu ava pachavo vabereki vemwana sikana nekuti pari kupinda kuti amai vemwana sikana vaihuka zvishiri zvamukurunga ivavo zvobva zvataura kuti ndisu tikutambisa mwana tikutora mwana mudumbu tichizomudzorera tozomudzosa nenguva yatiri kuda saka panenge pane kakunzvengana kari kuitika so nhau yavo takada kunyatsoitarisa kuti uyu paakazonorapota abate mwana kune mazuva akataurwa achibatanidza kumusha kwaabereko asi apa tikazvitarisa zviri kunzi zviri kubva kumusha kwemurume saka nyaya yava vachangamire ingakuswererei kutora nhambo yakareba muchivabvunza mubvunzo inamba ichidzokera back to zero kwayatangira asi ngavambofamba nekuti uyu paakabatsirwa kune zvakataurika right saka apa inini vaviri dzinopuwa nguva yenyu nekuti mufambe asi munofanira kunge mauya asi iwewe uyu mukadzi wazikumuda ndomuda unomuda yachigara kuna mai vake uchigara pako izvozvo zvakatonetsa manje ndizvo zvacho zvandanyorera pama kuti muende kunze kufamba mune vabetseri vatatu ndovachakutaurirai kuti weti iri kupi asi weti kutsika dzedu dzechivanhu haitendedzwe bata dhodhi rako kana weti yako kwete kuti ibatwe nemunhu asi muri pamuzvizi kana zvipfeko zvomukati zviya zvinhu hazvizongoveregera zvichingotitorwa chitongoti itsoki zvino zvinokuwadzisa saka iwewe baba vemwanasikana itai kuti nomunofamba mwende munochirira ndinokuzokupai pamunoenda munogadzisana uye weti inofanira kuti zikane kuti nokuti apa kune vanoita zvinhu zvichibva zvaratidza ipapo nevamwe vanoita kuti kumbonzo ndanzvenga kutenga ngova uyo urwe uripo saka gadzirirai munozoona Craig Onora tozoona kwamuchaita munocheresa ndopatinatopa judgment asi kana uri kuramba kuti wauna kutora weti wakazotora weti pamwe ukatonoishandisa inenge yamusamudarinangoenda kuchacha pamusoro chanamwene mubvunzo wangu wakupedzisa pana amwene zvekuti amwene munoora munomuda aiwa ndangoti amwene muroora munomuda
saka kubva kokutanga kasakasiku ndimune musa aiwa nokuti ndini kanyako ndikada muroora ndotoomesera mwana wangu uyu nokuti mwana wangu uyu kuzonesana kwaakaita zvazvikatatize mumba inawe yekuti akauya kwanditi kana takaenda kumunina wangu mumba Harare akadzoka kumba kwake. Aiwa inini hangu mwana wangu akauya kana akandifonera inini kuti afonera inini zvazikanwa nemukadzi wake kana kuti naambuya vake mumba mwana wangu Harare anga chitukana kutukana here ngataureka. Aiwa muri kuona kuti panyaya yese changamire muono wandaita muroora munhu asiri kudiwa naamweni ndo panana chokwadi handitika. Saka zvandikuona ini ndezvekuti zvimwe zvese tingatendere takati vanhu fambai endai kuitai so asi munhu ane chokwadi chese kuti munhu aparadza imba yemwana damwene ndo muonero wandaita uchangamira. Saka muroora wacho zvinopa imba yake yapara asi ari kuda weti yake. Saka imichiziva kuti kana makatorera uyu nindau chenda munoita kuti weti iuye nekuti apa imimi hamudi saka you can do anything nokuti hamudi. Saka imimi amwene mune nyaya kuti mudzorere weti yemwana. Aiwa izvo ndesakatati kana musina kutora weti makuenda kune vachaenda kunokuongorora. Then kana mati imimi ndimi maramba mukadzi mwana uyu muroora. Saka nevana vakaberekeswa nemwana wenyu muchaita sei? Vane vavo kana ndikati vana mwana wangu mambo ndati kana ndikati vana vemwana wangu inini kuti ndivapedza ndati kana ndikati vana vemwana wangu inini kuti ndivabata kana ndivatore inoita nyaya mumba mavo inoita nyaya mumba mavo. Saka mzoti mabata kana mwana andisati kana muupenyu wenyu andisati ndabata mwana wake kana kumuona andisati pa 2 years andisati pavana vese andisati iwe vana vakabereka amene amai vakawanza kumbaona makambobisa chikwanate pana makambobisa chikwanate saka uri kubatsirwa nana Tezara mahara utakudza mutoro kuna Tezara apa iwe reva pfuma yako iwe ndakatoisa bhepa rangu ikoko kwamuri mambo chireva pfuma yako nokuti avamai varamba mwana uyu asi mwana uyu ane maronda ane zvinhu zvake zvavakatora vanofanira kupuruvha kumuchenisa then iwe imhosva yawakaenda kunotora kuti wakaenda kunoshungurudza uyu GBV iripo ende wakamubisa kuchikoro saka iwewe uchabisa pfuma yacho then penalty nokuti vana ndevako chawaita airambidza vana kuti abatwe nambuya vavo ndiya iwe wairambidza sei kuti ava vabate mwana? Handina kubvira ndaramba kubva pandakatosununguka mwana wangu kutanga ava ndakatoudzwa kuti hatiendere mwana kumvuro vakati hazviite handisi kuda kuti vanhu vangu vaende kwako nokuti mama vakataura kuti iwewe nevana vako handidi kukuonai ende chokwadi nekuti mama vakakuona vanongobvunza mwana wavo chete kana mwana wavo ndiye anouya kuno kumvuro isusu warambidzwa ndakatomboedza kutaurawo kuti ndoda kuendawo kumvuro kwako but uyo anenge achiramba nekuti akaudzwa kunzi izvonizvo vana vako nemukadzi wako handidi kuvaona kana uchiuya kunokuya wega. Right, fine. Amai munechekuita nekuparadza imba yevazukuru mamukanganidza anoma mukadzero saka ndizvo zvipindi zvatiri kurambidza izvozvo vana amai ndokuti kana mungashingire kwenda kobisa munoziva kuti mumwana haagare uko pasina murume wake especially pamaejani
Ivo kwakushingira kunogara kuna amai. Baba varipo? Pana baba hapo. Ali? Pana baba hapo. Watu wala. Oh. Ya hii mosa ya makapara next judgment. Ndupa judgment. Next time. Asipali zvino endai muno nauye kuti weti yemwana sikanduda tsana. Judgment next time. Next court date. Musafo. Ngudzoka nemari zawo dzacha atenge pani kuti nemawana zvakanzi kudii zvakamira sei. Amusako wait. Musoro po wait yambo yakatorwa yoyo. Munoenda kuvanhu vatatu. Panenge pane mupurisa. Mupurisa aripo ipapo ndiye achada unotsanangura kuti weti ndini. Imchenyu kuteerera chete. Wazvinzere mujani. Wazvinzere mwana iwe. Vabereki sapotai vana venyu kuti nhau ibude pachena. Ndona ndizvo zvangu.